izvozvi ndine tsvimbo yemapumangozi. Tsvimbo yemapumangozi ndiyamuri kuona iri apa pai. Ndio tsvimbo yechi yemapumangozi. Munhu wakangopinda panapa muri dzinza chete. Ndakabata tsvimbo yemapumangozi ngoikanda apa chete apa. Uri muroi chete wakutobatwa. Iyi tsvimbo yemapumangozi. Iyi haipe munhu pfuma, haiite zvekuti anzi munhu bata tsvimbo yozoita zvakati. Iyi ndiye varoi chete. Pane vakatumwawo kuzoparidza shoko chete vasingakwanisa kuburitsa zvidhoma izvi. Zvafanwa mwana fasta vanongopera muti fire anditeka. Chero ndikati ayo tichakuitira minamato kuti varoi vako vanokurwisa vakurwise. Iyo zvimasimba ari kuita sei izvozvi. Hama dzake dzakatekwa tiri isusu kuti madzibaba tauya kwamuri tisunungure masimba ari ukokoyo. Tinomusunungura. Zvati kupengereka kwaari kuita anogona kutosiya. Takatomuvhurira varoi baba. Kuri vati varoi vaitomushereketera mushamakanditeka. Vakabva vamuratidza futi kuti iwewe tinoroya. Panapa mukomaziko panapa muna mato mayo uri serious panapa. Muna mato mukomaziko uri serious. Wemaye wanditeka. Chere makazvimba dumbu, chere mimi musingakwanisa kuita power mumba chamo chaimo. Tinogadzira mato mayo uri serious. Chere musingakwanisa Ladies and gentlemen, nhasi tadzoka kusejari kwachiremba. Ukaona pangonzi sejari panenge pakuimbwa vauya dhokota, vauya chiremba. So tadzoka kusejari kwa Mutumwa Masango. I think a lot of people have watched a video ramadzibaba Masango vachibvisa munhu uroi, vachibvisa munhu zvikwambo, vachibvisa munhu vamwe tinogona kuti zvidhoma. Manzwisiro atinenge tichiita but nhau iripo inhau yeuroi. Mutumwa, tokugamuchirai musejari menyu. Tenda mukomaziko toti muri sei mukomaziko. Mwari zvaanoita akatuma vaprofita vake kuita basa. Saka nhau iripo ndiye kuti kune nhau yevaroi iri kunetsa. Saka isusu kutaura kwatiri kuita kunoku vazhinji vanenge vachibvunza kuti chokwadi here chichiri kuitika. Mukomaziko zvamatoya panapa pari kuitwa basa rakakura. Panoshereketwa wevanhu vanenge vachibva kwakasiyana siyana vachiuya nawo papi pano. Saka tikukutambira tichiti uroi uriko. Ko uroi kana uriko, uroi uri kugadziriswa here? Mukomaziko sekuona kwamuri kuita mavhidhiyo iyo yatinenge tichiita basa tichikuratidzai kuti ndizvo zviri kuitika. Kureva kuti ibasa riri kufamba. Uroi uri kuita sei? Uri kuitwa uchibviswa. Kureva kuti basa riri kugadzirwa zvakasimba, vanhu vachipedzwa matambudziko munyika. Saka kana munhu asati aona, kana munhu asati aroiwa ndati uroi hakuna. Asi wakaroiwa paunoziva kuti uroi uriko. Saka ndinongoudza vanhu vemhuri yeZimbabwe kana kuti vanhu vakateerera papurogiramu panapa yamukomaziko kuti kunze kuno kunogona kusekererwa nomuroi unaye. Saka varoi variko. Ndapanzwa kuti uroi uriko. Imimi uroi muri kuubata sei uyu? Muri kuubatira kumasowe chete here kana kuti even vanhu vanenge vaine kapfungwa kuti ndinenge ndiri kuroiwa? Alright, ndinotenda mukomaziko nhau iripo ndiye kuti izvozvi ndine tsvimbo yemapumangozi. Tsvimbo yemapumangozi ndiyamuri kuona iri apa pai. Ndio tsvimbo yechi yemapumangozi. Munhu wakangopinda panapa muri dzinza chete. Ndakabata tsvimbo yemapumangozi ngoikanda apa chete apa. Uri muroi chete wakutobatwa. Iyi tsvimbo yemapumangozi. Iyi haipe munhu pfuma, haiite zvekuti anzi munhu bata tsvimbo yozoita zvakati. Iyi ndiye varoi chete. Saka ndine zvandiri kuita zviri kuwisana navaroi ivo zvazvi. Saka iyi tsvimbo yemapumangozi. Saka muri kuona kuti inyaya yekuti nyaya yandatanga kuita nhasi ba. Wamakatanga kutovhunduka. Kuti asei mutumwa watanga kuzobudikira nhasi vachiita nhau dzakadai. Tane makore tichiita basa ripi? Iri. Adzimwe dzenguva basa ripi tisingaribudise pasocial media. Saka izvozvo tenda kwatikuita kunoku basa titobudisa pasocial media nenyaya yekuti vazhinji vanoda kuziva. Vamwe vazhinji vari kufamba vachitsvaga nhoroondo dzebasa rakakosha vachirishaya. Saka basa rese rakakosha riri pano. Saka inini ndatopinda kapanapa zvati uroi handina ndakatogara padhuze netsvimbo yemapumangozi mukomaziko dai manga muchitoshereketa. Tinotongokubatai. Panapa tiri kubata vanhu vakawanda vari kushereketa. Izvozvi nezuro ndakabva kubata vamwe futi panapa pabudiriro apa
vandikabata vachitenga indudi vanhu vanenge vachitoita netsanza nokufamba tiri madzinza asi hatisi kunongedzera kuti muroi wedu ndiani ndivanhu vandiri kunongedzera panapa topedza basa rechefuti papi panapa saka kureva kuti panapa pari kuita zvinhu zvakakura mukomasiko. Varoi vanoshereketa zvakasimba. Vamwe mafamilies ari kupera kufa, vamwe mafamilies vana vasi kuroorwa, yamwe mafamilies vari kurarwa kuti vakadzi, vamwe vari kutopenga kurasika njere chaiko chaiko kuda kwevaroi ivava. Saka varoi vari kuita zvinhu zvakakurisa munyika ende havasi kumira kushereketa, asi isusu tiri kurwisana nevaroi vapi ivavo. Saka Chimbe Mapomangozi iyo iri dangerous, iri serious. Pachinhoi apa pachinhoi kuzviziva kutoona ipo papa funga pachinhoi vakaona basa raitwa tine zvatakaita pachinhoi tine basa ratakaita rakakura pachinhoi reMapomangozi tichiona vanhu vachiitika uroi hwaiitika papi ipapo. 2 panapa ndine girazi rangu yandinoona panapa ine magirazi yamuri kuona ndine magirazi yangu yandinoona ini pangu ndinoona ndega ninini ndine magadzira ndikamaita ndotoziva kuti uyu muroi futi uyu ndotoita medza kuzanoita nini newe chio ndikada kutongo kudistroya netsono unongokuita zvese zvandifunga kuita ndikuita chero munhu ari kuengland nditomufona nevidhio call fona tiri munomu takutopinda pagirazi apo munhu ari kuuk fona nevidhio call chero ari kuamerica fona nevidhio call topinda patsvimbo yeMapomangozi utera ndambudziko rakuresa waona ro ipapo zvautanga kufamba uri kupi uri ikoko. Saka ndine zvinhu zvakawanda mukomasiko zvatiri kuita panapa. Vanhu vari kunetsa nokushereketerwa, vanhu vari kuroyiwa, asi vanhu vanoda kuziva chokwadi. Chiripo ndechekuti mukomasiko vanhu vari kufamba vachienda kwavanoenda kunobatsirwa. Hazvireve kuti kwavari kunobatsirwa ikoko vanhu havagone. Vanhu vanenge vachigona nezera ravo ravanoenderana naro. Zvoto zvine mazera, zvoto zvine mazera. Kairi zvoto zvine mazera kureva kuti zvoto zvine mazera kureva kuti pane vakatumwa kunobvisa mhepo dzezvikwambo, pane vakatumwawo kuzoparidza shoko chete vasina kwanisa kuburitsa zvidhoma izvi. Zvafanwa mwana pasta vanongopera mukuti fire anditeka chero maprofita ichecheyo pane vamwe vanoti havakwanisa kunongedzera kuti iwe uri muroi iwewe umwe tochiwa ndakanongedzera muroi ndosungwa manje sipana tonongedzera muroi totodza kuti uri muroi tokwanisa kuti kuburitsa uroi hwete upi iwoyo bhozi munhu fanira kuziva kuti ndikakwanisa kunongedzera munhu muri muroi ndichabrivisa vanhu ndichaudza vanhu kuti shuwa munhu muroi unopona. Saka kureva kuti havatisi sese tinongedzera kuti uri muroi indonongedzera ende handivhunduke ende iyo chichokwadi vanouya panapa ndozviziva. Handitye go back to senda mukomasiko nokuti ndakatokurira mazviri nditoita nyaya dzechidzipi idzodzo. Mukona tsvimbo dzakasiyana siyana dziri apa idzi dzine zvadzinoita. Tsvimbo yandikabata mumaoko mangu ine zvainoita. Saka ini zvese kuti anzi go back to senda hatichazvicha mukomasiko zvatova zvidike zvimwe zvatikuita papi panapa. Kuko kumachechi pamatora nyaya nafire chichichi kumachechi amenoti why but vanonyanyokurudzira kuti vanhu usafungire kuroyiwa. Chinoitika ndechekuti chii mukomasiko vanhu ava munhu pane kufungira kuroyiwa pane kuroyiwa direct mukomasiko yemakaroyiwa direct muzenda royiwa panapa si zvokufungira rese kuroyiwa. Ino kuti sei vanhu vasingade chipostori chedu ichi inyaya kuti kuno tinonongedzera kuti uri muroyi ka1 direct vanobva vachauya kwatiri kunoko. So kuti vanhu vanofanira kupenda kosti nokuti kupenda kosti kunopfekwa gogo masutu munoenda kugara pasutu uenda kugara pacheya but praise the Lord at the end of the day munhu akarwara serious arwa nezvikwambo tinomuona kunoko ende muno mwari kuuya vachibatsirwa ende toti ngavauye futi zvakakurisa vachidzokera kuchichidzani dzavo namazhichi dzavoko asa ino kuti kana wakabata panoponesa uchatozoti baba rega ndingobata hangu panapa ndingonamata ndiri pano ana mazviona. Saka iyo zvino zvinhu zvati kusangana nazvo mukomasiko vanhu vachisunungurwa ini ndikuda zvinhu zviombe zvikunzi zvinonetsa indi zvandiri kuda michari kunzi inonetsa indi ndandiri kuda vanhu oya pano. Saka chendina chiti kuti mukomasiko vazhinji vane problem yekuti vamwe vanoda kutanga vambotenderera kwakasiyana siyana bozi vamwe vanongotonzi ana masango muona pawanita back to center vanotouraya vanhu aiwa isati uraya vanhu isusu munhu anouraya zvinhu zvani zvake mupanza mukomasiko ipapo zvafanana titiva tikabata vekumasvingo avanditeka
kuti ngoti zino kune ngoma indi kwanditika masvingo mbiri kwanga tikaenda Itenderera. saka iwo vaye ungati munhu aitira kuti ndakadya nenge kuri wati chokwadi yabuda pachena saka chokwadi yabuda pachena pane here pamuchafungidzira kuti imimi takuda zvimwe saka vanhu vauda chokwadi vanhu vari kufamba kwese kungomasiko vachitsvaga tsanangudzo vachitsvaga sununguro saka nhau tsananguro vanhu vakudzinzwa asi panondibata panoponesa nepakushayika saka kundiso ndiyatinaye panapa Tetawo pavakazoreurura ranga riri simba renyu here simba remweya kana kuti makatova vareurura aiwa simba remweya randinaro rakakurisa mukomaziko inini ndakatumwa handina kutumidzirwa ba ndakatumwa saka kana ndakatumwa naMwari ndichiri kumboshanda unoziva kuti vegani iyoyo unoziva kuti panezve panapa nhasi uida ndopinda pamusha pevanhu chepuchepu haisi basa rei harisiri ngoti nhasi vanhu visatongoyebva vati takupinda nemi kumba kwenyu kana usina kukwanira pamberi paMwari panguva yacho iyoyo hausvika kweke unosvika uchiro wakahwa nochidonera pasi yes saka nguva yose pane nguva yekuti toziva kuti rit nguva ino yata kusvika panapa 11 ida kuti tiwedzere minamato totowedzera chi minamato haisi ngoti anenge maswitsi rega ndimwena ndinongoti rega ndindodaisa mahwani kureva kuti pane nguva ndinotoziva kuti panapa zvava nhasi ndoziva kuti mangwana ndikuya panapa ndinotowana nguva yekunamata chaizvo nhasi usiku ndichinamata basi ndoziva ndichisangana nevanhu vakasiyana siyana kureva ndinowedzera minamato yangu kana ndisiri panapa nhasi ndizvo nhasi handisi panapa ndakarelaxawo ndogona kumboona wangu wangu ndichingoti ane ndikangorelaxawo hanimapaona kunoko kutambwemba kunoko kutoya kunoku zvafana ngomazikwa mutori ikokoko kunoni nyaya ikokoko ikoko shandirwa hawapinde kuseri uko hawapinde kupi kuseri uko panapa nenyaya panapa ndiite mimi namato iri serious panapa kutoti muro yanetsa panapa mukubata zvikwambo muno mubaba muno muri kubatwa zvidhoma zvakasiyana siyana madzinza kwavanhu kwatiri kuenda uko bozi vazhinji vanzwa nekufamba asi vachingoramba ita sefuti vachipera vamwe tatendera tenda kwakati vamwe tenda kwakati tuwatonamwe toenda futi chienda chokuti n'anga dzakarombesa vanhu mishonga dziriko dziri kurombesa vanhu mishonga nanhasi vamwe vanhu vakurombeswa mishonga saka isu tiri kubvisa izvozvo zvokurombesa kuitwa vanhu nen'anga zvatiri kubvisa panapa isusu ko varoyi vazhinji kune vanouya here vachiti nini ndine uroyi uri pandiri ndokurokudziswa varoyi hafa vakauya vega hazviite anotouya abatwa uroyi nehama dzake vanenge vambofamba wozoti handiri kukumbirawo tibatsiro tibviswa uroyi obva zvininipisa aiwa bhozi akasazvininipisaga unenge watopinda mugango baba aiwa takutoendesa kana kumarinda chekuendako kana kuti iwewe zvako pengako bhozi inokuti pane mwe munhu ari kuamerica zvanditika anovana havana kumbororwa unoda kuomwe munhu muroyi iyeyo saka tiri wako pasi kune mwe munhu izvozvo kuna vanhu vakafa zvo zvakawanda vakafa nekuda kumuroyi uraya vanhu 8 iwewe uraya vanhu 10 iwewe asi uri mupenyu kuri kuti iweweka chauri kuraramira pana panyika chii isu kana takubata isusu takubata panapa isusu decide ndiyenyu mimi hama dzai dzauya kuti ano isusu egedza itingoti ano vachingowabvisa uroyi wachitese tigare nawo asi panapa isu idedza kuti tamuroyi chivinga chimwene wani wacho mchero wogomba mugombarani rake ani mapaona ndiwo nhau dzatinenge tinadzo idzodzo saka ladies and gentlemen mukuinzwa nyaya yevaroyi inyaya yahombe isu vamwe tasingadombobelieve kuti kune varoyi handiti kuti tasangana namadzibaba masango vakatiratidza gwara chairo tiri papa chii chamungati kuti vana vezimbabwe vanyatsozive panhau iyoyi yeuroyi iyi whether uri muroyi kana kuti uri muroyiwa right nhau iripo ndeyekuti mukomaziko isusu kuti kuziva kwemunhu vamwe tinda sitomas vairase vaona isi kuti vanhu vakaiya panapa vanoona makamboona here mukomasimba weyo kuaustralia uyu mukomasimba uziva kuti aicriticize kuti hakuna chinonzi muroyi uchitokapinda paredhiyo sobvata kuti masango kutaura zvipa hakuna chinonzi chi muroyi akaita criticizing serious masimba weyo kana funga vamwe mavhidhiyo funga wachinayo akandifonera mwe muso ndiri mustafm makuseniseni mamasango da kuti mimi kana kuno varoyi chekuda kuti varoyi vandiroyi danga nhasi uzvinzwa ndikati ayo tichakuitira minamato kuti varoyi vako vanokurwisa vako rwise
iyo zvemasimba ari kuita seizvozvi. Hama dzake dzakatiya kwatiri isusu kuti madzibaba tauya kwamuri tisunungurire masimba ari ukokoyo, tinomusunungura. Zvati kupengereka kwaari kuita anogona kutosiya. Takatomuvhurira varoyi baba, kureva kuti varoyi varitomushereketera musha makanditeka vakabva vamuratidza futi kuti iwewe tinoroya. Wapaona? Saka isusu todaidza kuti zvese zvakuita varoyi zvanditeka tozvipedza. Saka munhu iye kuti kana hama dzake dzakwanisa kuenda kwatiri isusu tomubatsira. Ende hatina nadhora ratinoda tomubatsira. Komanje zvaari kuAustralia. Vanotomukwidza ndege vauye naye. Katogona kutowapa kuti oi minamata osere nenedza kupinda minamato. Itaipi minamata tinopa isusu. Aiwa kwete kunyaya mavhisa ba. Osere agare nenedza kupinda minamato. Mizhinji. Saka vazhinji osere tonzosangana kuDubai. Kazhinji kacho kama zaenda kuDubai papa kandaenda na Namibia kandaenda ku South Africa kazhinji. Munhu tomutravera uye kupi? Uye uko. Tosangana. Ndobva ndaita se toapa zvinhu zvatinowapa nditeka. Tikana totowagadzirira tiri kupi? Tiri kwatinenge tiri ikoko. Yes, suppose Australia yakasiyana na UK kuti usime zvinhu padjenjewo ngazviende. Australia iri strict. Andobona. Saka isuti isusu waye hama dzacho kana chichoda ngavamukwidze ndege waye naye tomubatsira. Bva ipapoka obva atendeuka tobva tamuti iwewe nhasi watendeuka. Ogadzirwa patsva anopora. Pana mwana utendera mustituti mukomasigo ari kupenga vachipengeswa navaroyi. Hama dzavo dzimwe dzatopera fed up nawo kuti havacharapika. Panapa mukomasigo panapa muna mato maheu uri serious panapa. Muna mato mukomasigo uri serious. Wemahe wanditeka. Chere makazvimba dumbu, chere mimi musingakwanisa kuita power mumba chamo chaimo. Tinogadzira na mato maheu uri serious. Chere musingakwanisa kuita dzimwe nguva toti manonguva musingaenda kana kuimba hombe. Tinokubatsirai muna mato unobatsira. Mozvinzwa munhu akurasika njere muna mato unobatsira. Ko asiri kuda kuti muna mato unobatsira. Ane dumbu hombe muri mani dumbu hombe rakakura kudai so. Ada dumbu yangu ridzokedzane. Tinokubatsira. Anomaona. 2 maspiritual yokushereketwa yaye mukomasigo. Tine zvinhu zvacho zvokugadzira vana. Saka vanhu vandati vakapiwa tsananguro mukomasigo. Opiwa kundiso. Opiwa chinhu chokunoshandisa. Iwe ungaenda kuhondonedza pfuti usina pfuti here. Unopfuwa kwakafaka. Kureva kuti isusu panapa isu tinoropa kuti ane matombo aya tinoti matombo aya ndonogeza. Asi pane mina matareka matombo aya. Pana hoko dzekutoziva kuti panapa takutobhechirana. Dza hoko dzakunoshanda. Saka pane stages yehoko dzacho idzodzo. Then mamwe matambudziko uroyi I think tambotifambei nawo. Matambudziko mamwe kune vamwe vekuti zveuroyi asi zvakakanganisana. Mamwe matambudziko amuri kubatsira. Chinoitika mukomasigo nchekuti izvozvi like zvakafanana unoziva kuti ndachiseka zvangu ndichiona vanhu vomuEngland vandi kubatsira panapo vakawandisa. Dzimba dzemuEngland dzasheka. Vamwe vari kuita mavideo call, vamwe vari kuuya, vamwe vaita mavideo call. Baba dzimba dzemuEngland dzasheka. Vakadzi nevarume vakaenda muEngland vakangotorana mavhiza kuti vangosvika angopinda munyika chete obva atotanga kuronga upenyu hwake. Saka zvimwe zvatiri kubatsira izvozvo zvokuti wanano dzimba dzemuEngland. Ndakamupa muEngland 2021. Saka izvozvo ndinotarisira kuti ndinofanira kuti ndidzokere muEngland. Because mamira mweya usina kumira zvakanaka. Ndichaita rumbu remakisi baba kuEngland uko. Saka England yaovertake South Africa. Inini maoni yandiri kuita panapa ndichibatsira vanhu. England iri pamberi pane nyika dzese. Chokwadi. England iri pamberi pane nyika dzese. Vazhinji muEngland ika kwakungogara kungoti asi mahwane. Saka ndopari kupinda Central Local. Mukomasigo tiri kutobatsira vanhu vakawanda. Central Local iri kushanda. Zvituita zvinhu zvakawanda mukomasigo zvatiri kuita. Anditeka. Yes. Zvisina yazvo Central Local izvo mukomasigo zvinhu zvatogara tichiziva vanhu vazhinji vakutoziva. Pambane munyowani atanga kusvikawo nhasiwo. Isu tiri kuloka hatisi kumira. Anditeka. Tiri kuloka hatisi kumira. Kunyanya varume magonyeti nemasoja. No, vanhu vari kulokwa vese. Angave murume angave mukadzi. Loko iloko. Ndikupaona. Yes. Ndauti mudedzere manhamba enyu. Vanhu vazive kuitira kuti patozonyora vanhu vanobva vaziva kuti namba iyi ndo yatora namadzibaba Masango. Alright, 0773 066 354 kana kuti 0776 581 704 kana kuti 0776 581 698. Vakatibata ipapo vanonzwa zvizere. Ende vazhinji vanobva munhu kuti havasotara neni ba. Makozi angu aya anopa anosvikira yodayirwa. Kana wazita appointment nesu wakuzouyawo kupi
kwatiri. Kazhinji mukomaziko chinoitika ndechekuti ini ndinofanira kungobudira vanhu pachena. Isu kana uri kunze kwenyika kana uri kurefu kwaunenge uri unotobhuka kuti ungoita nomunhu wani waMwari ane mapaona ipapo. Yes, saka ipapo ndipatinapo 2 ndiri kuti vagari vechinhoi mukomaziko Friday iyoyi ndiudzoka futi muchinhoi. Chinhoi iri kupamwa zvekare. This time muenda megere this time. No, zvatichaita this time mukomaziko kungoenda nevakomana vanga ndinawo. Ndine zvada kungoita munamato Friday chete. Ndobva ndazadzoka kupi kunoko. Asi ndakasiyana misi zasangana hombe muchinhoi arakakura. Chatomba kutora mukomaziko mumenda paground asi chinhoi ine vanhu baba. Ndakaona vanhu vachida kubuda muchinhoi so waona basa. Yes, kureva kuti kana pasina basa vanhu havatendi. Vanhu vanoda kuona basa. Saka basa ndiro ratiri kuita. Then maane makore mangani muchibatsira zviri ndingati not kuti pamakatanga kubatsira but zvaiva zvatoti officially madzibaba amasango akubatsira 2010 saka 14 years now. Yes. Saka vanhu vari kutotrasta munhu waMwari ari kuwanika panozikanwa. Isusu mukomaziko panapa ndane 8 years ndiri panapa. Muri pano. Ndaimbwa kuna Mwanja uko kuzasuko. Ndakabva kuna Mwanja ndakaya papi? Panapa. Saka kureva kuti panapa pa 8 years ndiripo. Ndopana. Asi bozana madzibaba vawanda kamazuva ano mukuzviona. Ndisaka mutora chinji vanoshandisa kuti ndisana madzibaba masango. Madzibaba masango anoenda panapa rugare panapa chete. Nepachechipedu pazasapo muno murugare ndokwatinowanika nedzimwe nzvimbo dzatinozotendererawo. Asi panapa tani 8 years tiri panapa hatitize hatiite sei. Asi chinoitika ndechekuti vanozoshandisawo maziteda vashaike. Mafotokopi aripo vachikumbira madonation. Asi isusu munhu akaya panapa anongobatsirwa. Ende panapa tiri kuona simba raMwari mukomaziko. Ukaona vanhu mukomaziko vachitravelwa kubva kunana England kupi nekupi haisi zvinhu zvekutamba nazvo. Ende twisi kuti munhu ngabate pandase panoponesa. Ndo mashoko amadzibaba masango ekupedzisira anogara vachitaura. Mune mamwe ere manyowani ndongonzwa munhu kuti bata panoponesa because vazhinji vakango manyowani mukomaziko handina. Asi chinoitika ndechekuti churu gomo igomo. Kureva kuti ini vanhu ngavasanifananidzire. Ini tori gomo baba. Kutimba uzati kutimba gomo nepiki nefoshoro chera makatira zvegireda makaya kutimba gomo kuti muripedze pana makore. Ende ripere zvokumhanya. Saka kureva kuti isusu pano vamwe vanhu vandotiryisa mukomaziko zvakanyanyisa. Zvakafanira pachitaura kudai handiteka. Muchaona kuti pamuchachikanda chinhu chedu chichitoti chichionekwa nevanhu vachiona. Vaprofita nengangani vanotanga kutomhanya kutowisana nesu. Kuti madzibaba masango here kopi. Asi iye munhu asina mviramba yapapi panapa. Isi kuti munhu ngaatendesa Thomas azvionera. Munhu ngaasvike pano akomborerwe. Ende ini nditori gomo baba. Yes, nditori gomo. Ndipane patapeka dai president vambopinza vanhu muNational Sports Stadium. Umboteste maprofita nimbona maprofita ane power zvichiwe. Hai ndokwana. Ndokwana. Yes, ndokwana. Ladies and gentlemen, mawanzwa madzibaba masango igomo because of light redu nenguva yedu. I think takugumira panapa tichasoma namba madzibaba masango paunodzokera futi kuchinhoi tovimba tichange tine mama videos atende tichikupai. So video redu rakugumira panapa. Thank you for watching.